Hello guys and Ninjani. Welcome back to another episode of Sim Confessions. Let's get into our first confession. I know ndakakanganisa sahama, murume chitorai henyu ndasarenda ini. Vedwe ndikumbirire regerero kuna Clara. Ndirudzimai ane makore 34, married kumurume ane 35 with 3 kids. Zvamongozivawo kana mukadzi nemurume mukada kuenzana, pane kakuteererana kanoitika. So my husband always tell me kuti handiteerere uye handimurespekte, achanditsvagira umwe anomurespekta. I thought akujoka hake, saka akazonyenga Clara. Pandakazvisiva ndakatsiura Clara kuti asiyane nemurume wangu, but akanudza all my weaknesses. Akati if I need my husband to focus on me, ndichinje unhu. Ndakabheja kuti ndoda kumugadzirisa, ndikaenda kun'anga. Ndakaudzwa neshamwari yangu, ndakamugadzira kuti aende kumwedzi. Clara akatanga kuenda kumwedzi. After a month, murume akatanga kuratidza kuva worried, but anenge aishaya kuti ondibvunza sei. 3 weeks ago, ndakatanga kunzwa chibereko chichibleeda heavy. First 2 days zvaiva nani, but ndakazotanga kubleeda ndichibuda mazinyama kuzasi apa kunhuwa. Right now handichakwanisa kufamba kana kumuka, ndakungogara ndakarara. As I'm writing this, handikwanisi kuchinja kana side chairo. Kurara nemanhede ndakatarisa mudenga ndomugaro wangu, ndakavhura makumbo. Zasi kuri kubuda nyama neurwa vedu wee, ndofa hangu. Kun'anga ndakadzokera zvikanzi. Clara akaita back to sender. Apa murume akangoendesa vana kuna amwene, kumba hachauye. Handina anondibikira, ndongopiwawo chikafu nema next doors. Apa mumba makungonhuwa hembe dzakanuna urwa, hapanawo anondigezesa. N'anga yakazama but ikuzvitadza. Hanzi Clara ndiye angatondisunungura. Please Clara, dzora moyo, murume chitora hako, ndaita give up. All I want is to heal, please. Clara, hama dzake handidzizivi ini. Murume, I think he knows what I did. Hachina kana basa neni. My cousins, please, ndikumbirirewo regerero. Ndofawo here ndichisiya vana. Do it for my kids, not for me. Zvakaoma. I'm very sorry manini nezviri kuitika mukati maupenyu wenyu. You always say ukaona murume wako abuda mba aita girlfriend, siyana ne girlfriend, deal with your husband. Munhu ari kushaya naye bed ndiye munhu akurasisa. Deal with your husband. Don't go out there uchidila ne girlfriend, because even ukadila ne girlfriend and then wagona wakunda, what's next? Murume wako unotsvaga futi umwe musikana ari different. You're going to deal with her. Uchapedza vasikana ese uchingodila navo. Dila nemurume wako ndiye nenge riri dambudziko. I know kuti maida kugadzirisa imba yenyu mukazopesera makusvika kun'anga, which was a very bad idea. Ngatingwarirei mashamwari aya vedu atinotamba nawo. Because at the end of the day, these people ka unongosvitozonaye vada tokuparadzirawo imba. Tingatingwarirei mama advice atinopiwa. Plus zano, even here on this platform, zano unopangwa unerako. No advice yekutora, no advice yekusiya. Mainini vachema-chema. I think manzwa chichemo chavo and kana neni ndarwadziwa. Situation yavari aina kumira mushe. We know kuti vakatadza and musikana uyu akabva anoita back to sender svika vadzokera. Kana pane vanozivo kuti panenge pachida kuitwa sei, please help us. Ezvino murume wacho akaenda, vana akaenda navo, varatidza kuti vari kugara vega, varitobatsirwa nema next door. Hey, life. Yeah, zvakaoma vedwe. Please mention in the comment section kuti chii chavanokwanisa kuita kuti dambudziko ravainaro ripere. Let's move on. Ndiri musikana ane 24 years. Handizive mhosva yandakapara pasi pezuva. Upenyu hwangu hwese ndiri munhu wokungobatwa chibharo. It all started when I was in grade 6. My class teacher vakandibata chibharo. Hapana wandakaudza because my class teacher vakati ndikaudza vanhu vanoenda kujeri vakandofirako. I was young and stupid. I didn't tell anyone. Next time, teacher vaya was transferred and I was very happy. Then my life continued. Ndava kusecondary in form 2. My science teacher also vakandibata chibharo mulab and he threatened to kill me kana ndikazvitaura.
And apana wandakaudza kusvika one day I told my best friend kuchikoro ikoko. Then she started crying too. Akata neniwo ndakabatwa chiparo. And vakati if I tell anyone I will kill you. And apana wandakaudza she only told me. We just cried there and we both moved on. When I was 21 my first boyfriend also akandibata chibaro. We dated for 2 years achikumbira bonde ndichiramba kusvika one day auya kuchurch because ndaishanda part-time job kuchurch kukadoma. He brought me lunch kubasa takabva tagara muofisi mangu tichidya. Then he forced himself inside me akandibata chibaro zvakandirwadza akandidzipa akandibuditsira banga akati if I report him to police he will kill me and my whole family. I didn't tell anyone instead I ran away kaenda kuNamibia kuna tete wangu. In Namibia pabasa pandiri nas uno the CEO akandibata chibaro last week. Ndindega munhu mutema the rest are whites. I don't know what to do. I'm confused. Ndona mata every day kuenda ku church like everyone else but this keep on happening to me. Why God? The CEO says he loves me and he wants to be with me. He has been taking good care of me in the company, but I never pay attention to him. He is sorry on what he did, but he wants me to be his side chick. If I report him to the police, I won't win the case because he is a very strong, powerful, connected, successful man. I am in pain. I don't know what to do, who to tell, where to go. I want to kill myself. I want to die. I'm tired of living. I now give up. I am very sorry, Mainin. Ne zvikuita mukati meupenyu wenyu. Chinhu chinorwadza kubatwa chibharo. It hurts. It's like a trail. I don't know what happens. But it's like a trail. Wakuramba uchingobatwa chibharo with so many different men mastages ako eupenyu. Ah, zvinorwadza. I am very sorry, Mainin. And you can still report all these people if you want to. Unoziva kuti maticha anorwadzisa. Imagine ubata mwana ari grade 6. And then akanobata kuti nomwe teacher at form 2. And the teacher wepa form 2 aratidzo kuti akazoto find out kuti another friend of hers akabatwa chibharo, which means kuti avasovega vari 2. Pane vano vakawanda pachikoro ipapo vaitobatwa chibharo. Vachityisidzirwa unzwa zvitaura ndokuuraya akumana. Zvinotyisa because we start to think kuti our kids really safe pavanoenda kuchikoro. How do we protect them? I think maybe we should just teach them kuti nyangwe vakatyisidzirwa zvakaita sei, just say it out. I think nichakupai nhamba dze vamwe madha vakandibata vachiti she is a professional counselor. So vese vanenge vachida kucounselwa, those who just need someone to talk to, a professional someone, vanokwanisa kuvabata, vanovabatsira free of charge. So I will give you her number. Mombo try kutaura nawe. I think you really need deep counseling. Yakasimba. Let's move on. Masora say tete ndakachita muna match with my sister, not wanting but punishwa yaitika and I felt control pakaitika miedzo. The issue is mukadzi wangu akazvibata tikambonetsana. Then she said I understand because vakashandisa mushonga yaka affected the whole family up to my kid nemukadzi vachida kubvisa mukadzi wangu. But the sister is not really my sister, I have sister yangu. The problem now is nyangwe ndikanzi ndakuregerera mumba hamuchave ne picture yekuregererwa yacho. No bonde, no communication, it is straight, always rebellious, talking about other people's relationship. That's now my day-to-day life experience. I don't want to get into other relationships. Patogona kuita 2 weeks, no sex. Ndakatobuda in the bedroom, ndega to the spare bedroom yemwana because zvakambotanga zvichinzi and ndina feelings ndibate ndinopika obata munhu hours or more. Ah, still hapana chinochinja. Izvezvi she is saying she is pregnant. Yandofunga kuti aisi yangu. Even tiri pamba anokuratidza mood yekuti I'm not enjoying your company. Could I keep this relationship or ndosiya zvakadaro? Ndine elderly women wandakambobvunza akanditi work on your financial status uyu musiye akadaro. Concern yangu is akada bonde, she drags me until we do. Ndikatanga anoti ndiri kurwadziwa watwati. Vamunini vari kutaura kuti vakachita nehalf sister yavo. So pakuchita nehalf sister yavo apa mukadzi wavo later on akazozviziva kuti ndozvakaitika. So since then things have never been the same.
Kadzi arikunzi she's rebellious, dibonde, andotaurakuti I don't enjoy your company. Maybe pane mafeelings akato affectwa nezvakaitika. Pamina ndidi kunyepa, kuchiita ka it's not something light. And as sure it affects your other partner zviri deep. Zvinorwadza. Whether mukadzi achita or whether murume achita. So anenge achitoda time to heal, not knowing kuchakaitika when exactly. Zvekuti tingati maybe now angadai ava at a better place, or maybe anoda someone anonyatsotaura naye. Ndakatombobvunza kuti makambonotaurana natetere kuti ndo ishiri kumba. Vakati ya takaenda kuna natete, but kubva ipapo zvakabva zvachiita wese. So I don't know guys, what do you think about this? Mukadzi uyu voita sei namainini kuti mainini vavaregerere zvinhu zvidzokerere pazvaiva before he cheated? Iwo varadzawo pakuchita apo panogona kunge pane mushonga wakashanda. I don't know, but what do you think guys? Let's move on. Ndiri mukadzi ane 28, ndakaroorwa ndikachata. Zvino murume anoshandira mhiri kwemakungwa, ini ndiri muno muZimbabwe. Saka murume akavharirwa necorona mhiriyo akandisiya ndine pamuviri apa taive tatambura mwana. Murume akanga asafoni aizotaura paada, iye apa nhamo yakanga yakutondikakata sezvo ndiri nherera. Ndakaenda kune imwe n'anga ikati ndofanira kusodya mwana kana ndazvara kusvika ndamupedza. Asi pandinomuzvara ndofanira kumudhonza guvhu ndotya. Izvi zvinhu zvakandiremera, asi ipapo Satan anga andigara bhamba. Mazuva ekuzvara akasvika ndokurwadziwa. That was 3 months ago. Ndakaenda kunozvarira pang'anga iya ndokubva ndanzi dhonza guvhu. Ndakaita sokudaro mwana akachema ndiye Sarai. Hama dzemurume hapana aiuya kuzondiona. Ndainguva ini ndega murume kana meseji zvayo. Ndadya guvhu kudaro. Ndakanzi mutumbi tiutore tiubike mubhodho tozoomesa. Ndopota ndichidya. Mongo wemusoro wake ndiwo wakaiswa muhari iyo yandakanzi ndimo mandichapota ndichinotora mari. Asi zvese izvi zvemari yaisouya ndapedza mutumbi wemwana kuudya. Takakwatisa mwana wangu ndokumuisa mubhaketi yave nyama. Ndakasvika pamba pandaigara apa ndaive nemarwadzo ekuzvara. Ndakasvika kumba manheru ndairodya marumu maviri. Ndakasvika ndikatakura zvinhu zvangu nebhaketi riya renyama yemwana. Ndakatsvaga rumu nerori usiku ihwohwo. Zvisinei ndakaiwana ndikawana rumu kure nekwataigara usiku ihwohwo. Ndakazomuka ndokuisa nyama muoveni kuti ikurumidze kuoma. Apa taive taboila nemushonga. Ndakadya nyama iya fiki mbiri ndokupedza. Ndakatanga kuita mari. Nao ndane mari. Murume akafona achiti ndine hope dzandiri kurota. Wakaitei uye mwana ari sei? Ndika ndakazvara mwana akafa nekuda kwestress. Asi murume haasi kuzvitenda. Ndanemba yangu mota zvese, asi ndiri kuzvidya mwoyo. Murume ari kuti ari kudzoka musi wa 23 anoda kuona pandakavika mwana. Handichazive ndodii apa ndinomuda munhu wangu. Handina chandati ndaona hangu nekuti muhari munomuka mune $400 every day. Ndodii dari. Aisarenda. Idzi nyaya dzekuromba idzi. Aiwa ina handichaziya zvekutaura. Vedueka, siuraiwo mainini mucomment section. Let's move on. Makadii tete, ini yangu is confession, but ndinototsvagawo rubatsiro kuti vanhu vangakwanisa kundibatsirawo here. Dreams kana ne 30 years. Pa 30 years idzi handina mwana, handina relationship. Ndinongodanana nevakomana nguva diki-diki ndobva ndangosiyiwa. Hapana kuti tinoita mbokuonana kana kutukana kana kuita sei. Vanongoenda kungonyarara kungoti si pasina kana chandinoenda tadza. Sazvino zvinondidla mwoyo. Pa 30 years idzodzi izi ndakatanga kudana nemukomana wekutanga ndane 25 years. Ndobva ndazoita wechi2. Wekutanga akangonditumira invitation card tane 2 years tiri tese. Ndichitoendawo basa makuseni ndobva ndatoona invitation card rapinda tisina kumbonetsana. Undotarisa kudai wa 90 ari kuchata.
ende ndakapera simba kutadza kusava zvekuita ndobva ndazvigamuchira ndikaita 2 years ndisina munhu pakapera 2 years ndobva ndaita umwe ndikati ah ndofunga uyu mwari ndowavandipa nokuti zvese zvandaida pamukomana zvandainamatira ndichiita sei ndakazviona paari ndobva tadanana gore parakangokwana akakwana kuiginowa akatanga kuiginowa munhu uye uyo haachafoni sezvaaiita achaisi kana mameseji ekuti wo munotaridza kuti muri muruda angokwanisa kungoti wamuka sei ndikangodaira ndamuka wamukawo sei zvatovharana kusvika ndakuti ndakunetseka manje handichazivi kana chekuita nezera ranguwo ndingadai ndiri munhu pamwe atovaone musha wake kana kuti ane mwana zvake zvingadai zviri nani dai ndandiine mwana hangu ndisingatambudzika ndaingochengeta mwana wangu ndichizwa kuti ndine icho chekutendeka panyika tinoshandawo muno musouth africa wamabasa edu but pandinotoshanda ndinotoshanda ndichitoita zvinhu zvisvini kuziva kuti vabereki vangu vawanawo pekuvata vabereki vangu vawana pekugara pakanaka vaitawo fenicha iri nomawo inongoshuvigwawo nevamwe zvese ndinoita mari yangu inoshanda haisi yekuti ingangonzi inombururuka no but nyaya iri kumarelationships ndaita marelationships too aputsika izvezviizvi handisisina mwoyo manje handichazivi kuti even kukazouya mukomana ndichaziva here kutsanangura kuti munhu ari raiti neasiri ndeupi nokuti ndakungoona sekuti vakafanana hapana kana chandakambotadza kana kutukana murelationship ndiri munhu akatongokurawo akazvibata marelationships andakapinda handina kumboita musikanzwa nokuti ndiri munhu aingogara achizviudza kuti musika wandinozoita ne nemunhu anenge andibvisira pfuma saka hei every day misodzi yangu inotoyerera ndikangorangarira upenyu hwangu kwandakabva kuita sei inobva yayerera nokuti ndine ndichitarisawo vamwe vandakakura navo vandaitamba navo vese vane dzimba ndasvika pastage iyeyo yekuti even friend handina kushaya friend nokuda kwezvandiri kuzimbabwe ndichizoya muno musouth africa ndandava chiseko mucommunity chiseko muvillage ndasingachakwanisi even kuenda kumagardenis kuti ndosangana nevanhu ndanda munhu angogara akazvifarira mumba nokuti ndaiti pandinotongobuda chete ndinotowana munhu andotonditsvinyira kuchechi ndakapedzisira ndisingachaindi ndaitoti ndikatoenda kuchechi ndinowana munhu anotonditsvinyira chete ndikapedzisira ndakugara pamba pamai vangu kuti si ndisina kana kwandaenda ndaiwa kushungurudzika kuenda pane vanhu ndaigara ndichingozvibvunza kuti saka ini ndini ndakaita sei ndakangotangwa ndichiti zvichapera zvichapera vabereki vangu vakafamba vakambozama hapana pavakasiya machechisi kusara kwen'anga chete mombe vachibudisa mumatanga mari zvese kuita sevachavesa danga but still zvinhu zvakangofanana hapana kana chiri kumbofamba hapana kana chimuko takangoberekwa tiri 2 mufamily medu takaberekwa tiri 4 vasikana 2 vakomana 2 first born mukomana akatozorora atova ne 32 years ini ndii ndinomutevera 30 years anonditeverawo mukomana last born yandakasiyana nayo ne 10 years akasvika pakutoroorwa akati zviri nani vabereki vedu vadi vafe vadla ene ndakasvika pakugwadziwa kuti vabereki vauri vanofanira kudi kufa vadlawo fuma vadlawo something apaine mukuru ndiripo zvino zvinondidla mwoyo tete handizivi kuti ndingawanawo rubatsiro here kunamata ndinozama ndinozama kunamata nepese pandinogona napo even ndichinamata ndine shungu ndiri munhu wokunamata achitori neshungu handina pandinganamatawo ndichingoti ndiri munhu ari nomawo sevamwe bcause zvinondishungurudza zvisingaiti uchionawo vamwe wako vane vana vachimanya vachiita sei chinhu chakangonaka kuti ndipewo vabereki vangu vasukuru kana mukwasha chaiye mukwasha hake ndakavatarisa ndinowatsitsi vabereki vangu
chavakatadza ndobva ndachishaya chaita kuti mwari vavarove neshamhu kusvika pastage iyoyo. Ivowo kufamba vazama hapana pekuti ndingashora, saka ndangova munhu uyoyo wekuti ameno upenyu chero zvazvaita dai ndangotsvaga anondipa mwana here kana kuti dai ndazoita sei. Ndasvika pakugumirwa kwekutadza kuziva kuti ndiri chii panyika inoiyi. Yes, vanhu vavakandipoteredza ndichikura vachindiseka vachiita sei, vanhu vakandikanganisa zvoti chero kuvaregerera chaiko ndinosvika pakutadza. Kubva zvandakauya muno musouth africa ndaane 4 years, mwoyo wangu une bundu kuenda kumusha chaiko nezvandaisangana nazvo, une bundu hombe, because munhu wandinoti akatadza kundiseka ndimai vangu vekubereka nababa chete. Vamwe vese vaindidzvinyira, vamwe vese hapana vaingotaura zvavanoda. Yes, vanhu vanotaura pazvinhu zvakangooma, hapana pandingazozvipindira ndega mumereji kana kutsvaga murume wendega ndobva ndamumanikidza kupinda mumereji. Saka ndizivo kuti ndingawana rubatsiro kune vanobatsirawo here, dambudziko rangu rikapera kana kuti chii. Masari ndakachekwa kafo kusvikira ndati ha no, ndoita munhu wekungobatigwa reza, handichade. Tikasvika pakuti ano chero akanzi amera futi handichade hangu zvereza nekugwadziwa mukati meupenyu. Saka ndinotadza kuziva kuti chiiwo chiri pandiri, ndini ndiri kumanya here kana kuti nguva yamwari haisati yakwana, handitombozivi. Kungosemwa usina chawatadza chinhu chinogwadza zvisingaiti, nekuti izvezvi chiro kupinda murelationship handichazivi munhu ari raiti, handichatozivi. Ndoenda kungoona sekuti vese vakafanana, because masigwa andakaitwa marelationships angu ndakangosiwa nechunhu wani. Tochongoti vanhu anongodi vanongobva vangodisapia hapasina achatekstira umwe kana kuita sei, umwe anongobva angomuka akuti akutochata mangwana. Iwo wauri comfortable wakagara usingoti mwari variko. Saka hei ndasvika pakushungurudzika, handitombozivi kuti ndinotangira papi iko zvinoizvi. Ndava wariti nezera randiriwo ndingadai ndiri munhu ane chekubatawo kuti ndine mwana wangu ndine chii. Vezera rangu vamwe vatova nevana vari kuma11 years zvichienda kuzvichidzika kumashure. But hey ameno mwari zvavakandigadzirira. Zvinhu zvinongondihla mwoyo, handisi kuti mungabatsirikawo sei, handisi kuti ndingabatsirika sei. Ndongotsvaga anondipa mwana here kana kuti ndodi, ndiri kumanya here kana kuti ndoita sei. Nokuti ndakasvika pakugugesa maoko kuti handichagwadamiri futi munhu ndichishandigwa, nokuti ndakazama zvese, hapana pasina kupfuga machechi dzose, kusara kwen'anga chete. But nyaya yangu ichakangodero, hapana kana payakambochinjawo. Ndongozvigarira here, ndodi ndibatsireiwo. Yo, I'm very sorry mani, ndanzwa kuchema kwenyu and kana neni ndarwadziwa. Ndarwadziwa and tinozoti you wonder tiri musociety yakaita sei iri so judgmental zvekudaro. Society yekuti even kunhu kwakaita sekuchechi chaiko, munhu anotanga kuregedza kuenda kuchechi because vanhu vari ikoko vari kutomuisa panguva yakaoma, vari kumujaja nekumubvunza mibvunzo nekumuita sei sei, vachimuharasa apa zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwake. Kuchechi uku chii chinenge chichiitika naimi? Nguva yamwari kana yakwana zvichaitika zvamuri kushuvira. In the meantime please pray. I don't think kuti pane kumwe kubatsirika kwavangaita here, tibatsirewo comment section kana kuripo. But I think kutonamata chaiko, kutokumbira kuna mwari zvichaita zvamuri kushuvira. Let's move on. Makadii tete? Ndiri murume ane 38 years. Nyaya yangu yakamira kudai. Ini ndine vana vatatu. Mwana wekutanga ana mai vake ega, ndakamuita ndichangobva kuchikoro
zvekuti ndichangobvawo form 4 ndibva ndatizirwa nenyaya yekuti mumba medu ndandega mukomana mai vangu havana kumboita nharo neni vakabva vatoti no muroora ndomuda sezvo mumba mamai vangu ndiri ndega mukomana ndiri last born 40 vakabva vati muroora ndinomuda apa ini ndakakura nasisi vangu muguta reHarare ndakura nasisi vangu ndakaona situation ndakararama nayo ndikaona kuti hazvingaiti kuti ndiri mukadzi izvinezvi asi nokuda kwamai vangu vakatora mukadzi uyu ndopa vatora mukadzi uyu kwakugara navo apa akanga ine pamiri nhombo yakakura inini ndopa ndatotsvagirwa basa ndopa ndashanda umo muguta redu reHarare ndashanda ndobva ndadaidzwa kusouth africa ndadaidzwa kusouth africa kunoshanda nhombo ndobva yazvarwa mwana akauya ndobva akusunungukirwa kuna sisi vangu ndobva vazodzokera futi kumusha kunova ndo kwakazokurira kwaakanga achingogara zvadaro ndakatumidzira mari sisi vangu kuti vamuunvikire vabatsirikane ini ndiri muguta resouth africa randakanga ndiri panguva yacho iyoyo zvadaro ndobva kunyengereka kwazouyawo ndichangobva kumusha mukadzi akasara achimanikidzwa kutorwa kurara nemukoma arara nemukoma handina kunge ndakaziva kuti vaita chamanikidza zvakaitika nguva refu inini ndisipo ndiri kuno kumusha iye ndiye akatozondiudza kuti no inini ndibvita kuti ndiuye ikoko kana zvisikasanga usingadi kuti ndiuye ikoko inini ndibvita ndiite sei ndiri ndamukumba asi kana ndakunda kumba ndinosiya mwana ndikati zvamboinyita sei akaramba kutaura dzamari avazosvika pakubatwa redhended namai vangu nekubereka pavabatwa saka kuti iye achandiudza kuti ndazodai is because of iwe wakaramba kuuya hazvitotauri ndakaenderera mberi nekurarama mwana asiwa akakura ari mumaoko amai vangu nawo akatopedza form 4 apedza form 4 ndabva ndagara 2 years ndisina mukadzi ndobva ndaita mumwe mukadzi wekuchechi uyu akanga takawanana asiri mupurisa takawanana asingashandi inini ndichishanda semunhu akanga aine njere dzakati dzakarodza ndakadanana naye takadanana naye takadanana naye ndobva ndaasvika pakunditi inini ndoda kuti sei ndoda kuti ndinyorere english nekuti akanga asina english mamwe masubjects akanga ainawo ndobva ndamupa mari ndobva anyora english ndobva afoira pekutanga pechipiri ndakafoira pechitatu ndopakazopasa ndobva ati ndokuda kuita kosi yechipurisa ndobva aita kosi yechipurisa aita kosi yechipurisa handina kunge ndakaziva kuti munhu achazove chii remangwana ndakamuitisa kosi iyoyo akaenda kunotraina kanopedza apedza chikoro apedza kosi yake zvakanaka zvakadii takagarisana ndakaona life yakutanga kuchinja yakuchinja inini ipapo basa rangu ranga rati dhakwei iyewo kwavo vakanga vachitambira achiri mayusa life yachinja ndakuchiona kuti oraiti saka yakatambira zviri kudai ndobva taita mwana wokutanga ndobva taita mwana wechipiri asi ndakadzamara ndamuudza ndakati inini hangu handina chandakubuda nacho even kana hembe dzangu chandinokukumbirawo chitupa changu nebirth certificate rangu ndiende hazvangu kumba kwamai vangu kumusha chako chako ende zvishuwa akaramba akati saka unoda kuzviedza kuti zviite sei ukangotiza bedzi pana panini ndinodi ndinokusungisa ungati kana kuri kuzondisungisa zvako unondisungisa asi panguva yacho iyoyo ndakambotya mapurisa sezvo akanga vaimupurisa ndobva ndagara mwedzi du wapera futi atambira zvekungoitika the same thing zvinhu zvaitika izvi iye aitomira kumba kwavo chete inini kwangu ndakanga ndisingatambo kwakanga kusina chaenda semunhu wenyama ndairwadzirwa kuti orit saka uku ndokwaenda asi inini panguva ndashanda ndaiti iye ndichimubhadharisa school fees
ndichimuitisa zvekukosi kwake ndichitumira uku nekuku ingave 50 randi chaiyo uku neuku tichibhalansisa but now ndiye akushanda akunvekira ngati hazvinei inini kana kunzi ndatiza ndichada kuti ndibatwa nemapurisa ndatiza chete mwedzi unoyu hazvisi kuzoita ndakabuda mumba imomo zvichiwa ndakabuda ndikasiya hembe dzese bhutsu dzese ndakabuda nehembe dzavive pamuviri chete nebhete rangu nenhikira nechitupa changu ndobva ndatiza ndobva ndaya munyika yenhikira yemunyika yesouth africa mandiri ndomandiri nanhasi asi zvinodaro ndobva ndasiyana nazvo ndasiyana nazvo ndakatanga kurarama ndakatanga kurarama nekurarama zvezvinhu zvindava ndinovanda vatatu bcause ndakati vana vairi vairi naye ndikatauneuyu nomwe mukadzi ndobva ndasiyana zvakadaro nanhasi ndiringorichi ndiringori hangu singu so tete yangu nyaya iri pakuti kana paine anoda zvake kuroorwa neni ari munyika yemuno yesouth africa ndinokumbira mumupe nhamba dzangu tete ndakumbirisa wangu ari pasane makore ari anotangirawo pa38 panangu zvichidzika ave kuda kuzvipirawo kuveni mai ndatenda mutete neconversation yangu ndokumbira mundizivise kana muchinge maizoiposta mova panhamba dzangu kana paine anenge azvipira nekuti ndiri single ndati ndimbotrayawo ndimboedzewo rusiri ruoko rwangu nekuti zveruoko rwangu zvinenge zvaramba ndatenda mutete. Anyways guys, thank you for watching. If you haven't watched our previous episodes, please check them out right now. You will be surprised with what people are going through in life. You can also write to us or send an audio of your confession or a story using the WhatsApp number in the description box and I will post it anonymously. I think it's time to get that secret off your chest. You know, sometimes people need advice but are afraid to speak out because you don't want your friends and families to judge you and you don't want them to know kuti ndozvawakaita or ndozvirikuitika kwauri. That's why I've created this platform. Don't bottle things up. Open up and get free advice. Also guys, please do not dislike the video because confession yanga iri yemunhu akaita utsinye or because you totally disagree with what the confessor said. You liking the video doesn't mean that you support utsinye wanga uchitaurwa. No, you liking the video is just you supporting me and the channel so that the video can reach more people and that will be helping me with YouTube algorithm. So please smash that like button, comment, share, press that subscribe button and hit that notification bell. With that being said, see you next time. Bye.